Gogoi. Ewe. Ah, murimo. Eh, ndirimo. Ko maswera sei? Taswera zvedu. Taswera. Pindai ka. Eh? Pindai. Ko baba waenda? Ha, aenda kubasa zve handiti munoziva kuti ndo usiku here. Ko akangonzi kana kuti adzoswa kubasa manje zvino. Anenge arwara nei? Abva pano ari mutano. Pindai kana munotyeiko? Pindai. Pindai. Aiwa, hakuna kana munhu. Pindai. Pindai kani. Unoda kunyatsonzwisisa uri munin'ina wangu kuti zviri kumbofamba sei. Kumba kuright zvako? Aiwa kumba bhoo zvekutodaro. Haa zvekunyanyochema zvandaimboita kare kuti kwazoshota chakari kuti hai zvamai manje aya bhoo. Oh. Uri safe izvo. Sei usingagoni kuita murume pane vamwe varume? Kwapa ndatadza papa. Ha guwa rako mogo rakunyanya. Apa musi uno iye hatingati guwa but pane guwa randakanzwa kumashure ndikanyarara zvangu. Iwe ndakakutuma. Inotaura namaiguru ako zvakanaka. Unotanga wameka sure kuti vari kufara here kuti havasi. Handizvo? Ko iwewe wakazongoenda wakunotaura hanzi mukoma atondituma kuti vada kuita mukadzi nhasi. Chirudzi ichoke. Saka mukoma pese apa ndo ramuri kunditi guhwa roti hanzi ndakandosvitsa Aiwa, guhwa kwakaita kumashure but iyi nyaya iyi taurirana kuti chii. Akandituma ndiani mukoma? Hatina kunetsana here mazuva apfuura? Ndikati mukoma nyaya muda kundituma haisiriyo. Chete kutonge zipi sisi tiri kunzwanana paukama toda kupandukira mutorwa. But iwe hausi mwana mudiki zvekuti unotoshaya zvekutaura. Unotaurawo nyaya yako mune zvakanaka kuti munhu aitambirewo. Ukaita sekunge uri kutadimikira. Ah. Zvagara mukoma nyaya yekumunhukadzi inongonetsa kutambira. Mazviona? Ndakatosvika maiguru vachifara zvakanaka. Ndikatombovawedzera nyaya zvekuti dai pane mumwe munhu anga aripo aigona kundipupurira. Maiguru vati tikatotanga kutoseka navo. Ndopandada kuzama kuti ndivachinjire ndidzoke kunyaya iyi. Ndakadirwa mvura mukoma zvamusina kutomboziva. Ndikamhanyiswa pamba zvanzi bvaye mese mune rimwe chete namukoma wako. But nhasi yapandukira futi inini. But ndakambokuudzai before ndikati Watodirwa mvura? Ah, ndadirwa mvura ndikamhanyiswa apa. But nhasi yakutonge iri kupandukira inini. Ndakatozamawo nepanduku. Ndaitoziva kuti nyaya inopisa ndakatozama kutenderera kudai. But yakazongosara yapandukira inini. Nyaya iyi tosiyana nayo. Katoramba inobudirira iyi. Ah, kana muri munhu mukoma wangu ina ndakubvira ndanakirwa nezvamuri kuronga zvenyu. Hameno. Kozi mood inenge ina maiguru haisiro hauzozivi mukadzi ndiani yese unoona kuisirwa poison unoona kupiswa nemafuta pane zvinhu zvakawanda toona kuvengana paukama. Ah, but ini ndaitomboda kusiyana nemunhu iyeye asi chikunetsa ndechekuti everyday ndinenge ndichimurota zvatoita sekunge midzimu yangu iri kutoda munhu iyeye. Ah, mukoma munonetsera imi kana mada munhu munopinza zvinhu zvakawanda midzimu nengirozi zvese ipapo munozvipinza panzvimbo wani asi mukoma chii chii hangotopedza tanetsana zvedu hanzi handisinyoro but zvada moyo wenyu ndozvatoona kuteedzera ndozvatongopo tingaite sei kozi ngada ndikuti makadyiswa ipapa toona kutobva pana kuti tisawirirana nondibikire ah saka maronge imi Ndisakumhanyira hangu mberi samukoma. Right. Chaunondoita sei? Hazvinonetsa kusiya semunhu anga atogara apinda mazviri. Eh, mukoma handedu matiri kuenda tifambe munherekano. Kuzogerwa zvino asi pane zvimwe zvinhu. Zvinonetsa kwapa unonga wakabira vanhu kana kuti une dzimwe nyaya dzaunadzo behind ubva unogerwa kurasisa vavengi. Haa zvemusha medu sinyoro zvinonetsa. Ukacheketa bvudzi unonzi asi wada kubudirwa, ukagerwa zuda waane dambudziko. Ukagerwa bhibho uchisiya panapa waane dambudziko. Ukapfeka heti saka but yabva yazonyanya. O ndimi muri kuiridza kuda. Hando zvawakada. Ah bho. Nako ndikubvunza hangu nokuti ii mataurwa ayazviitwa kwandiri manje akaita sekunge inini ndine zvimwe zvandiri kufurirana nei. Iyo yakatoshata haisi nyaya yekuti tikabva tatosimbisana ndeyekuti unozongoti aiwa uyu ndewedzinza ngatitongosimbisa zvaari kuda but ukada wanyatsoifunga munhu yamuchichembere ka ngoti hazvitaurike zvatopedza tanetsana. Vada kupota uchitaura zvinhu zvakapusa matopedza tasiyana kusimbwa ndizvo. Vele mina angifuni into zabo ngindenginde angifuni into zagogo sondela ngapha. Daddy, Mina chiregai ndisuka kuramba kuntuthu muchipopota. ziyathunqa. Munoguta sei sadza kana muchipopota nhaiwe? Ndinosuka kumfazi ukhomba indoda. Sorry sweetheart, sorry. Ndikuzvidza kuti Somunhu watsamwa. Ndichamutsiura mwana wangu, wazvinzwa? Usanyanya utya iwe, wazvinzwa ka? Ngiyakuzwa. Eh, eh. Chidyai sadza iri shumba. Ngiyakuzwa kodwa ubuchina lokhu kuchine zwi. Zvapera shumba, ndati zvapera shumba, zvapera. Mwa! Daddy, kaikona kudaro so. Wena uyandihlanyisa. Aiwa, musadaro daddy, imi mwana. Hayi Anotadza kani. Ungasuwe phela. Mwe, shuwa daddy. Ukuthi awusiwe so indaba ndagumbo. Aiwa, musagumbe kusvika ipa mwana ndowedu uyu. Gezai mudye sadza uyu. Ukuthi ndiwe karati rangu, ndiwe ndakata. Wani munakwazi ngazorekana face powder. Ah, daddy. Ndingazi. Eh, ndiwe Idyai wani makanyarara daddy. Eh. Ah, sadza ndi. Eh. Ndapfiya sadza rakanaka. Ah, nenyama zve handiti ndatoti pandaenda kumaricho paye paye. Pandatenga nditengeza kunga makahuku. Idyai daddy, gai ndikubatire plate. Isaenda kapasi. Hatina katebhu tagara kapanzi dai taisawo patebhu kasi kana ti munodya ndakabata kudai daddy. Ndiwe bunu ndakapiwa. Wanega uyu Mukaradi. mukaradi. Eh, daddy. Idyai daddy shuwa. Ai ai ai. Kanjani kunaka? Kunaka ka. Ndakanga ka. Kunaka. Aya ndabika kwete ndichana. Ya, kuti njani. Ndabika. Kunokurai ka. Wabika sasa. Ndabika ka. Eh, wabika sasa. Ndinokurai futi kamudye. Ya. Motora kane nyama yenyuzve. Wabika. Nyama kabva roti nyama. Eh, ah, sasa sasa ndiro wabika. Handiti nyama zve. Wakanhongawo ndozodyiwa chimwe chipisi chinenge chasara ichi. Kuratidza kuti dhedhi wandisiira chi sadza. Sazopedza yese. Aya, so unenge wakuwa sei? Kutonzwa hope ndinonzwa kutotorara. Ndowarunzwa. Ndizvo kubata bata nekupuruzira puruzira utonzwa wako. So ndinzwi Hapana chinzwa nini ndoto. apa tibonesi ndotorara ndinohope handisikuziva kuti chii kutongonzwa kutorara chacho. Ndisikuziva maybe ndoita blow. Iwe chai chai kukwira pamubhedha utanga kutonzwa hope. Asi unoda kundinzwa here? But ndinyazokuudza kuti munhu wako ari kurwara iye hausi kuzviteerera izvozvo. Aiwa, usati wamborwara pamubhedha. Asi wapera. Nawa, chinzwa here? Kuganza. Bebeka. Uzoti for the past few days ndingonzwa kuda kuenda kumosheni. Ndofunga mama zvisingaiti. Ndazviona mama. Iwe kusvika pamubhedha utanga pakati eh ndikaurara. Eh, manje ndozvingatoita kuti uve stressed here kuenda kunoona mama kunomboshata. You can just go and see her. Unoenda rini tomorrow? Inyange mangwana kana kusvika mangwana mangwana hazviiti just because ndinda ndaita washena ndizvozodzoka ndotanga kuwacha kana mawashena. Togona ndoswera mangwana but ya moyo wangu hausi kugadzikana ungonzwa kuti dai ndaenda kumusha dai ndaenda kumusha wamboziva kafeeling iyoyo unozvakagara. Hapamborina kafeeling. Unongosuwa a parent. Wasuwa mama wako. Wasuwa maparents ako. Hapamborina kafeeling ako. Don't bother it. Unoenda mangwana kana kuswera mangwana. But I think if it's possible we can go together. It's been so long usina taona. Serious? Yeah, we can go. Uri wandiperekedza kumusha kwedu? Iye, totadza nei? Dzoti uyu uyu anenge anzi ndondiperekedze kumusha kwedu. Just Katoka stigmatization kawakutoita kutoita kunga kutondisiya kunze kuti asi mwana we uku. Haiwa, ah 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 ah. Like depends pandiri ndaenda kumusha ka. Unongoti endako. Saka kana wati uda kundiperekedza kana saka ndiri. Yeah, it's been so long. We can go. Saka zvaunenge wakuita iwe ndo munhukadzi panapa. Wotsvaka bepa kako kakaya handiti ka wondinyorerawo kana tumagrosari tuviri tutatu twekuti tisazongoendawo tiri Tisina chatakabata. zvinyatsobva picture yakanaka ndiri mukwasha akanaka. Pandakatumira last week ndakatumira mari. It's okay. Mari yawakavatumira it was for last week but zvinhu zvandotaura izvi is for tomorrow or kuswera mangwana kwatiri kuenda. Tomorrow, yesterday is not today ka. Oh. Nezuro hazi nhasi. Ah, okay. Vanotoziva sei kuti wakaroya? Ah, kana wadaro zvako at least. Ah. Okay, so ndikungondorare ndinotanga kutogadzika muriwo wangu pamoto zikatodoka ndomborara 2 hours. Taura zvauri kuda. No, it's okay. Ndakuenda ndikandienda. Ndorara here ndinogadzika muriwo. Hausi sweet ndozvaunonetsera. Rega ndirongedze. Ndofunga zvinhu zvangu zvaita manje. Kwasekuru vakati ndinouya nehembe yacho. Saka ndakaenda zvitori nani. Mainini, Vanguru. wamama akagarira panapa afa. Mafiro aaita chaiwo chaiwo ini haana kundifadza. Handiti. Handiti. Toramba chibhuya zva munhu adadarika kare kare. Munhu adafa zvake tikaramba tichibhuya ndokuti apetere. Ameno nai. Anamuka here tikaramba tichibhuya zva zva munhu Hapana. adafa kare kare. Afa afa kuwafi Rekerani, kuwafi. Iwe afa shamari, afa iwe iwe aipfuka. iwe, ibva wanyara nyaya iyo. Ibva wanyara zvako nyaya iyo. Nhau yandikutaura nezvayo ndeyekuti mopinda mumba motora kanoti kenyu kadhinde kese, handiti ka? Mobuda modi moenda. Tanzwanana. Inini handibve pano motoita zvechigiredha kuti ndibve pano nekuti inini murume wangu taidanana hapana kwandinomboenda. Mainini, ini ndinotora manhingi makii ndoziva paanogara. Handiti? Ndokiya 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 madhoors angu ese. Toona kuti mogara kupi. Tibudirenyi pano. Taititini ife patida zvikarira taiti tibwerepi. Ah, tinondokara basi pano. Eh, Pananyi pano pano ndo pandichatofirawo futi inini wacho ndogara pano handibve. Ndati. Chigiredha ndeshonga chiuye. Ndati mobuda moenda. Handina imwe nyaya ncharamba taura nezvayo. Ah, zewa tingararamira zewa wapanapa here? Ah ah ah, iwe wanyara nyaya iyo. Zewa zewa vatirarame zewa wapanapa. Handiti? Eh, imi imi hani mazvinzwa mobuda moenda. Ah, naimi idzodzo basi tinondotsvaka basi mumwe mai munatsvaka mumwe mwamuna mutondokara. Eh, ipapo wazotaura Tondokara manje. munotsvaka mawamwe bambo ndingoita vamwe bambo. Eh, Zvina wazotaura basa manje renyi chokwadi mwana wangu. Hazvina kana nebasa rese. Asi inini ndachiti inini vanondibvisa nechigiredha pano. Saka iye kana wadaro mwana wangu ndofanira kuteera zvaunenge uchindiudzawo iwewe. Tinorova hedu pasi hazvina kana basa. Tinoenda Munatsvaka zvedu asi munango mwamuna tokara pano. pano ka. Anenge achigara sani pano. Ah ah. Ko imi munhu akaita boyfriend akari pamba penyu zvino basa rei? Handini ndakagara nemurume wangu. Pamusha wani? Wenyuka. Aini. Amai imimi ka. Ndofunga zvandataura ndizvozvo. Ndati chiro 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 chitorai zvinhu zvenyu mubude muende. Tapedza. Tatopedza hapana imwe nyaya charamba chitaura. Iwe chigiredha. Ine pandiribe kwangu ndiri kuenda ba. Ndiribe musaguse zvinhu zvangu munyumba mumo ndiri pano. Eh, ndiri eh, hatina kwatinoenda. Ende Ah. ipapo wagona mwanangu. Alright. Wagona. Pamofunga ndoita zvokutamba mire kutaridze. Ndizvozvo, aine handisi kuzobva pano. Kwandinoenda kwacho ndokuti kwamunondidzingira pano. Ini nemurume wangu taidana munondiudza kuti kwanzi pano. Imimi ndimi munotofana Eh kuenda. eh oh aya mabhega. Yewe, ndo mashura andisingane Uma vanotondijereka ndiri kuona munhu baba. achapinda uma ndiri ka. Muri kuzvinzwa Eh, eh, ka? mukuzvinzwa here? Iwe uri sewako Eh, eh, murume mutema baba iwe enda. usada kuona Ndati muno wazvinzwa machari ka? kana Usatombofarisa kana zvako. munhu Usatomboonera zvako. Imba yakasiwa naamwene vangu mazimba. Zvakati ndei here imba iyoyo? Chienda, chienda, chienda. Mama makagara Kuenda panapa kuka pasina. ndinoenda. Kuenda kuka Mama ndinoenda. makagarira Ah, hapasisina, imi. hapasina. Makato Zvavharwa izvi. iwe wakuda kuti zvotadzika ndiende. Une shoro Eh, eh, zvakutaura eh, iwe. eh. Batsira, Fanike batsira. wewe kandikakubata ka. Tora, tora, tora. Siya bhegi rangu, usabata mabhegi angu, usabata mabhegi angu. Usabata kuabudisa pagedhi makuita sei? Usabata mabhegi angu. Ah, ndaneta. Unoita nei? Grocery, kumbotakura grocery. But iwo tunhu tushoma shoma tonga wakatakura itwotwo. But ndakakuudza kuti tenga grocery rakati wandei. Iwe wanguva nezvinhu zvingokwana mukabox one. Aiwa, Unoda kutishoresa. zvinhu zvachitotenga ikoko. Aza pane zvinhu zvoti tobva nemafuta kunoku akangozara ne10 cents. Iwe wachiwanika Kumusha. futi kumusha ikoko. Eh, tobva tabva kunoku tobva tati mafuta chi zvinhu zvacho tonotengera mumashops. Ndakapanga bhajeta bhajeta ndakati aiwa iwe kana uchida mari yako yemuhomwe ndagara ndokupa. Iyo ndati ndeye magrocery. Iyo zvoitwa kudhara zve zvekuti tosvika tine masaga totambirwa nengoro. Saka tofana kusvika tine bag. Ehe. Saka Tozoti grocery wakadii renyu. chibaba pane kusvika mune wallet. Ana mbuya vobvuma. Taiwa takarorerwa. Mangwana tofanira kukasika kuenda. Ndinongora handisida kurara. Panongosvika ratadzoka. Tatadzoka. Handisida zvekurara kumusha. Ah, shuwa tikarara kumusha isu vamwe zvinotiomesera. Zvinotiomesera zvinozoda here kwana mbuya. Zvamakatotijaidza. Une pfungwa dzako zvadzinofunga. Aiwa ndiwe wakandijaidza izvozvo. Kuita sei? Kudi? Kurara zvakasununguka. Kurara zvakatambanuka. So Ah, vanoda kurare zvakasununguka. Aiwa uri unofuma uchinzi amene unofuma unozobata mbudzi. Kubvunza mbudzi yacho ndeye haya padawo mbudzi. Saka mangwana achitomukira. Tofanira makuseni. Tongonoswera nawo then matemutemu tazadzoka. Ko iwewe wabva kugrocery wabva nguva iripo. Handiti wabva nguva iripo iwewe. Chakuita sendo aiwa simuka ugare. Simuka ugare. Simuka ugare. Simuka ugare. Chakuita sekuti uri kuchi. Ndichaisa wig makuseni. Saka tosvika takadai zoita kunge kapembere kemarasta Aiwa, kudai. ndikuti mukandoisira wig makuseni. Ah. Patichatoenda chero ndenda handina zvinetsa naisa don't worry. Ah, mazvotosvika tese takadai so kana ndi. Ana majaa. Kuita majamani. Majamani. Jamgwash. Svika chiti atizvara madini. Jasa lasiya. Mdara madini moms. Kune kunese udeni. Yeah, no, Ah, mai ko iye dhimosi adi kundobwera kunyumba kwatuku kwataikharako. Kuitika handiti tadzingwa. Handiti baba mukuru riya riya unoziva kuti unotamba nemapurisa chaizvo. Tinosungiwa kana kuzonzi tisu takauraya chi baba ava. Saka hazviite toenda kwaDhimosi ikoko. Uri kuenda kupi? Ah, Asi tikutoyamba kumba hakuna kwenyu. vanhu ndikutouya kakudoro. Aya tikutoyamba kwenyu isu. Oh, Eh, kwakanaka. eh, kwakanaka zvishoma. Tadzingwa hanzi nabamukuru. Ende bvai pano. Saka taona kuti kokuenda hatina. Kumadzingirwe. Hanzi tisu takauraya murume. Apa ndakambokutsiura hangu nenyaya yacho iyoyo. Saka makuenda kupi? Apa tikuenda kakumba kwenyu. Kunoitei? Kunoitei? Imi usandibvunza kuti ukadzika tikuenda kunoitei chisinyora musada kundiitira dzunga nditi. Ndikutoya kumba kwenyu kunogara nemi ikoko ndokwandikutoya ikoko. Ah. Mwana. Ukuwanzwa Ko uyu zvawakuda. ari kuenda kupi uyu? Uyu. Eh. Dai uri kuenda kupi? Handiti mwana wandogara ndichifamba naye. Handiti mwana wangu wandogara naye. Mwa, Dai wanga uri wega taigona kunzwisisa Mai, manje. Ndipangizeni nzira yakumba kwaweyo ndifanotungamira dzvangu. Kuenda kupi? Ah, ndokuratidza ko kunobva tasika. Ari kutiko? Ndipangizeni ndifanotungamira Hanzi izvo ndikuratidze kumba nekuti ipapapa tikutotora nguva tichipedza kuti isusu Iwe tiningire. unoziva kuti mukadzi wangu mupostori uchangobikira doro pamba. Ntawe zviri kudyana tidaewa pano Aiwa. ndipo. Nekumana chiko chakadaro. Zvinomesesa zvokuti mukadzi wako mupostori unotomudzinga woenda. Ini Mai. ndoya ndogara ipapo. Mai, Makore chaicho tagara ndipangizeni. tisingawirirani iwewe. Manduwe. Nani? Makore, akure Manduwe. makore iwewe. Kosaka pese pataenda napape wanga usingazoti inini handisi kuwirirana newe. Wakati Manduwe. kuzviramba kubva kudhara. Manduwe, Ah, iwe ndipangizeni uite nzira mushe. yakumba kwanuyo. Eh, Ntawe handi zviri handi mwanangu, kudyana handi pano. handi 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 ndokuratidza. Muna kudziwa ndepo. Eh, ndopaziwa. Tendeni awa. Ndarora chembere. Ndopaziwa chembere yekuita sema zvawakanga uchindiita wanga usingazoti ndiri chembere. Wanga usingazoti ndiri chembere. Iwe hausi hausi kadhara. Hausi kadhara iwe. No. Nandi Akudza. mufunga kuti kuri kuyecha Anopenga kana? uyu. Muti kuri kuyecha. Ntawe dziri kudyana tendeni. Ari kutiko? Ah, amene isusu takaenda kumba kwako isu. Ah, tingamirira izvozvo. Ah, ndizvozvo. Ko kutanga wafona orit. Fona pai iwe foni yachona wakaija kunjuga uko ndokufonera pai. Wosatungamira ngorwe namba kwako iwe. Zvatokudekerani ndepo maikubikira harya panyumba apo ndepo. Amuchatinge tinge bakugura. Ya, ipapo taura hako mwanangu. Ha, hande. Aiwa tena nepapa mwanangu tena. Ndipeni ridzuse zvanu muchiita zvanu muri kuita. Eh, ndinoitiningire. Imi fambai ka muri kumira chiko chamuri kumira ipa muri kumirira chii? Kumba handikuziva here? Kana makasara pano munondoona ndiri mumba imomo. Sarai pano. Ukasvika pakona apo wobva watena kulefti kwako. Pane imba so iyi ine marumu mairi so. Eh, ipapo. Zvazvironga sei? Pachii? Handiti sisu taidanana here? Uyu murume ka ndokufa ka uyu. Pai pai taidonga zvekuti Akaurewa murume. newe ko ukandiuraya futi. Ini ndikokuuraya saka ndini ndakatouraya murume kuti ndizoda iwewe. Ini handikuuraya because ini ndagara ndokuda. Ah, ah. Nhai unopenga here? Handei kumba. Chiiko? Inga havanyari. Baba vako pamwe vari kutosvika haa pamunhu vangatoti paschool izvezvi ndine hasha. Tazvinzwa. Gogogoi. Nyumba yacho ndeipi mai? Ah ah. Pesa apa. Ah ah. Haisa imomo. Saka ichokwadi kuti kwadaitwa barika Ndiwe wapinda papa nyaya. makajaidzwa. Vatani. Makajaidzwa. Kurova. Mabhegi andidova mara. Makajaidzwa anhu. Endai nemabhegi enyu. Ehe. Makajaidzwa mabhegi ari kuuya achipinda mbamari. Asi. Alright. Akajaidzwa anhu. Manduwe, Manduwe. Wadzokera kuchikoro iwe. Aiwa ndadzingirwa zveschool fees. Modotora futi umwe mukadzi. Aiwa anokodzera kudzingwa asi school fees mhani iwe. Saka ichi Ndakaona mapono mufoni make mwana. uyu. Ah, kana musingadi kubhadhara school fees Musingazwa regerei panodonyepa. Mai, mbani. uyu Mbani. ndiye mwana wababa. Namwenka uyu. Uyu namwenka uyu. Kurova vayo kusviba putseke. Chirege kutaura ndikutaura neni. Uruti. Gara pasi. Uruti uruti kwa iwe. Uruti aiwa. Uyu mwana mhani uyu. Iwe gara pasi iwe. Aikundinera. Gara pasi. Namnera uyu. Namnera uyu. Akundinera. Gara pasi iwe. Akundinera ine pano. Imi onha Namchayo. akajaidzwa. Namchayo. Akajaidzwa. Uyu namchayo. Mbani namchayo. Gara pasi. Anhu akajaidzwa.